Tatashinga muzukuru wangu anonzi Yaya airohwa asingazivi kuti munhu arapa achatashinga. Ndo pakatotora chimupemva airovera airovera pasi. Saka vachitoti vamwe vachitoti hanzi apinda nepabhagi rabhaa diki diki. Baba vake vachitsanangura achikana vakanzi wapinza mwana mucheche hakuwane ipapo. Mhanya ndichitosvika mushopu makafira mukoma wake ndakatosvika atora. Chivanhu chero vechiprofita vanogona nekuti pataifamba naTashinga mhepo ichibuda panaTashinga aidzona vanhu havahombe makatangirwa kwese kwamuri kufamba havana zvavari kuita. Saka tiri pamwe makadieni ava tiri right. Isusu veHatrare 263 tauyawo kuti tinzwisise nyaya yevakomana yekufa kwaTashinga naTapiwa. Saka munokwanisa henyu kutaura kuti ndimi ani waTashinga muchiendera mberi nezvamunokwanisa kuda kutaurawo. Alright. Inini ndiri mai vaTashinga Mubayiwa naChichirunga. Tashinga aisvikirwa nemhepo yemukoma wake akapondwa 2018 musi wa31 December. Tapiwa akapondwa 31 December achinge anzi aba foni kambudzi. Vakaba foni kambudzi aiti nekuzonzwa kutaura kwachona akanga anzi haana se haana kuba. Mukuwasha wevakaponda ndiye akanga amuti ofonishi nditengerewo chidoro nekokeshi. Vakomana havadhakwa. Uyu mukuwasha akubvunza foni yake wevakomana vakaponda anova Abraham. Vakaponda vacho Abrahama naAbheo naInnocent vekwaChinyanga vakanga vari mubhawa reInner Padema. Saka vakubvunza foni yavo zvikanzi foni yakazoonekwa ina usi vakomana vangu vadhakwa. Vakomana vamwe vatanga kurova Tapiwa. Hanzi vakamurova zvekumurova zviye kusvikira mwana akumbira regero ati ndisina kuba sori. Akumbira regero vakomana ava ndobva vatanga kumurova nemapuranga anga aine zvipikiri. Tapiwa akatyoka mbabvu, akatyoka ruoko, akatyoka gumbo rakaita 2 mapisi achirohwa. Arohwa ndobva vakomana ava ndobva vaenda kupolisi vachiti tabirwa foni. Saka kwakaitawo mumwe akamhanya kupolisi akati vakomana vauya chimhan'ara vabatei because vasiya vakuvadza munhu. Vakomana ava vakabva vangonzi ngavamire kusvika taona munhu wacho ndobva wavharirwa. Vavharirwa vakomana ava ndobva mapurisa ndobva auya kumba kunova kwanaTashinga. Vauya kumba kwanaTashinga vakauya naTapiwa iyeye vachitaura kuti mwana wenyu arohwa handei kuchipatara. Baba vaiziva kuti mwana wacho anotora zvinhu zvevanhu. Saka havana kukwanisa kuona kuti mwana akuvara sei. Ndopavakati aiwa imimi ngoitai zvamunoita mazuva ese. Munotiti kana aba munomusunga. Imimi ngomuendesai zvamunongoita mazuva ese. Saka baba vaina vanhu vazvikwanisa kuzvitambira kuenda kubasa mubva vaenda kubasa. Saka mai vaina vanhu vabva vati kuna Tawanda anova mukoma waTashinga asarawo. Saka ndichienda chinavo kuchipatara. Vaenda kuchipatara mubva vanzi kuchitungisa Tapiwa haana kuzvikwanisa kusvika akabva afira asati asvika patogeti redema iri. Afa Tapiwa akangotorwa ndobva angoitwa pamutemo ndobva avigwa. Hapana zvatakaita. Takangoti sezvo mwana ashaya mbva tangogara takangodaro. Saka tagara dzinenge 2 years Tapiwa ashaya. Iye Tashinga. Mama, ndine mubvunzo. Ivo vakaponda ava nguva yese iyi vanga vakasungwa here kana kuti vanga vatosunungurwa? Vanhu vakaponda ava vakasungwa nguva iyoyo musi wa31 December musi wa1 ndopavakabva vasungwa vanazobuda. Musi wa2 isusu taakufambira bhodhi yaTapiwa vakomana vakaenda kukoti. Takatozvitara toviga musi wa3 Tapiwa vakomana vata se vabuda. Hapana kana hama yaita se yenge iri ikoko. Saka nyaya yakatongwa kusina kana hama yenyu? Kunge kusina kana hama because tinge tichiri panhamo. Takabva tazongonzi vakomana vabuda. Right. Kana nhasi vakomana havana zombonzi vabatwa. Saka mimi makamboenda kumapurisa here unobvunza kuti sei vanhu ava vabuda? Isusu hatina kukwanisa ita sei kuenda because tichiri pakuchema. Alright. Taingoti sezvo uri mutemo wekuti munhu kana aponda munhu anotorwa oendeswa kurimandi. Ari kurimandi isu tozoudzwawo dheti rekoti kunzi munhu ari kuuya koti musi wakati. Then isu tose totaurawo. Hazvina kufambiswa zvakadaro. Saka hazvina kufamba zvakanaka. Tototi mutemo werudzivo wapinda muZimbabwe. Kuti munhu abawo kana chinhu kadiki diki ari kuenda vanhu vaponda vari kusara vari kunze nesu 7 years dzakwana vakomana vari kunze. Nezvasvika pakutora Tashinga.
Right, kana pane munhu wemutemo ari kuona vhidhiyo iri nyaya muri kuinzwa. Saka mama, taakuda kunzwa kubva pana Tapiwa apa pakusvika pakuzofa kwaTashinga. Kufa kwaTashinga akatanga kuti achina mai vake, ini ndiri amai vake, mai vake vasati vashaya. Aitongotaura semafanisi, Tashinga munhu anga ari munhu wemafanisi. Achiti mama, ndakatarisa pikicha yaTapiwa, ndiri kuona Tapiwa ari kubwaira. But time yaari kubwaira ndobva ndanga kuyerera musodzi. Saka zvakaita nguva Tashinga achiita izvozvo. Mai vake vazoshaya last year, vakashaya 2022. Saka last year muna November, 15 November, ndopakatanga Tashinga. Tikangofonerwawo tiri kuno kunzi uyai nezvekuita Tashinga. Mama, amai vaTashinga vakafa zviri normal here kana kuti? Amai vaTashinga vakaita kenza mudumbu, vakafa vakazvimba dumbu. Vakaita 2 years vachirwara. Richienderera imberi. Adaro Tashinga tasvika kudema, Tashinga apwanya mawindo. Tikasvika kuri kumba, anga akumba atorwa, but akarwisa vanhu vakabvaruka hembe achirwisa. Airwisa vanhu zvakaipa. Kubva yaizongoti kusvikawo kuma6 mhepo yose yopera. Saka Tashinga time iyoyo yakandiwa mhepo iyoyo, takamutora toenda pamwe paine bira, vanhu vaita bira ravo rekuvhara matare muraini mana Tashinga. Kubva tasvikapo mhepo iyo yakaramba kunyatsoti yapera, kubva taenda neye kumba. Saka makuseni ndobva ndazofonera vamwe gogo anoita matare kunoko, zvikanzi uyai naye. Taenda naye Tashinga wedu, tikati tichitofamba naye tiri murodhi, toti mhepo iyi taida kuibvisa, akapenga zvamuda kuibvisire chii, hamufaniri kunge muchibvisa. But kutaura kwaita mhepo iyi aiti baba makaitei kufa kwandakaita ndini Tapiwa? Zvikanzi hapana. Zvikanzi saka mukufarira here kufa kwandakaita? Makatangirwa kufa kwandakaita. Vanhu ava vakauya vakaita zvavakaita pamba, but vakusaidzira mhepo iyi kuti iuye kunoko. Tafamba kudaro, mhepo yemubvabve yanobatwa ikoko yakaita nyaya kuti mhepo yose itaramuke. Baba vanoita matare, mukadzi wandinoita matare, baba ivo vakarohwa zvakaipa nemhepo yekusvikanzi aiwa musiyei, ndo zvatinoita, takabva ipapo zvata zvatooright. But tichienda ikoko aitanga kuzvambarira murodhi, takaenda naye nasisi vangu ava. Patozofonera baba vina kuti uyai zvatanga kuti hatisi kuita kumubata. Achiti akaona mota izvambarira murodhi, vanotuka vachituka, vanobvunza vachibvunza zvakanaka, vanotsaukawo murodhi vachitsauka, kusvikira baba vachina vapinda vaya nemota. Vapinda mumota tichienda ikoko, akatanga kudzipa baba vako achidhiraivha motikari. Motikari yakutoenda kunze, zvikanzi Tapiwa usadaro ndini baba wako. Saka paingonzi ndini baba wako aibva adzikama, otanga kuchema. Achema kudaro takashandwa mvura yapera. Saka ndobva zvazotanga tichiti zvapera zvotanga futi. Zvati muna November, December, January. Bva zvava zvatanga futi. Zvatanga kudaro mvura zoenda kune vamwe ambuya. Zvikanzi zvinopera, ndobva tichaja mari 150 mvura vatavapa. Zvikanzi zvinopera, ngatidai onzi tengai chakati, wotenga. Taita zvese izvozvo, tauya tagara, tati pamwe zvinhu zvanzi zvapera. Tikuverengedza futi 2 months zvezvi, bva zvatanga futi. Pazvakazotanga apa ipapo tabva kuna ambuya vakanga vati zvapera. Pazvanzi zvatanga, bva tati zvatanga futi, bva tafonerwa futi manheru kuma2 kudema, bva tabva taenda. Saka takasvika aparadza zvinhu, ndomusi waasumudza simuka ari ega. Baba vako akasvika akadaiwo simuka. Zvikanzi Tapiwa usada, ndopakatora simuka yemvura airovera airovera pasi. Saka vachitoti vamwe vachitoti hanzi apinda nepabhagirabha padiki diki. Baba vako vachitsanangura kana ukanzi wapinza mwana mucheche hakwani ipapo. But kunzwa kuti iye ndo padose papinda napo. Hanzi ndobva atorwawo nemumwe munhu bva akirwa mune imwe rumu. Akawanikwa arumbisha mushopu makafira mukoma wake. Uyo achinotarisa rumu iye yakirwa, ari kuona rumu iye tose yakakiwa, vanhu vaishandiswa kuti abuda nepapi. Ndopatakamutora ndobva azoenda kwamadzibaba, handiti aenda kwamadzibaba, mubva hanzi ashandirwawo zvapera. But hapana kana chaiitika. Vachizobuda iyo mhepo iyo yazosvika pakuti anyore kuti 2 weeks time baba makanonoka. Yakabuda masikati, bva yaratidzira ari masikati kudema ikoko. Bva tangofonerwa futi masikati then dziri kuma2. Sorry mama, mhepo yakanyora pai? Yakanyora pabepa. Pabepa ichinyora burikidza pana Tashinga. Ndo dhei raazofa. Right, kondenyai. Panga asati afa, bva paibuda masikati,
ndobva yakatozoita manheru chingoripo papa achiti inini ndiri kugara pano, baba makanditakura pano, hongu mwengu usati waita, but ndakatofira pano ndo pandiri kugara. Saka munin'ina wangu ari kufira mhosva yaasingazivi. Ndopaakabuda mhepo iyoyo, ndobva tazoenda kune vamwe sekuru manheru. Taenda kune vamwe sekuru, takasvika ipapo takatanga tafonera vamwe gogo, tikati gogo tine mwana yabudwa nemhepo yakadi, but kuti tisumuke tuye naye haasi kubatika. Tikanzi tengai bute rehondo, momukumbirira zvakanaka zvine unyoro, vatatenga bute rehondo nezviyo, vatatanga kukumbirira tese nevehukama hwake vengi varase zvenge varimo. Ndopayakabva tase anzwisisa, ndobva tabuda panze, vatakupinda motikari yemukoma wake, zvikanzi handisi kuda kupinda mudanda ndiri yase ndiri mubhuti. Pandakafa ndakafira ndiri mubhuti, zvikanzi bhuti rana rakaloka harisi kuda se kuvhurika. Patatomukumbira ndobva azopinda mumota, parangopinda mumotikari ndobva akotsira. Takatofamba rodhi yese kuenda pataida kuenda pamusoro apapo ari zimba. Tatosvika pamba pasekuru ivavo, tasvika ipapo sekuru amba wakangonovhura doti ko chii chiri kuitika. Akabuda aine hasha achida kurova sekuru, mubate svikana sekuru musiyei, kana asvika pano hapana zvase zvaanoita. Ndobva atanga kutora masimbi kuda kutema sekuru ivavo, tikapatiada kutema kudai bva adonhedza pasi. Zvikanzi nasekuru, iwe uda kunditakura panapa kuti ndiende kwawakafira uku, une mari here yekundisimudza pano? Zvikanzi nina handina kana sendi randinaro, ndakafa ndiri rondo ndisina hembe kana bhuti. Kana iri mari muchapiwa nababa wangu. Iwo takura zvombo, anga kutaura chirudzi chasekuru ivavo, takura zvombo zvako tese tiende. Saka sekuru ivavo vabva vangonzwisisa, zvikanzi patiri kuenda hatisi kuenda nemota because vanhu ava neuchenjeri. Tikapinda motikari iyi, kana uchipinda uchapinda uri mubhuti, iwe usahwira. Asi kana sorry mama, vanhu vari kutaurwa nezvavo kunzi vari kuziva vakangwarira ndevapi vanhu? Vakaponda mwana uyu. Right. Because hanzi kune vakafamba. Saka zvikanzi kana uchienda sahwira uri kuenda uri mubhuti, kana uri kuenda ine yako motikari iyi kufira murodhi. Because tatangirwa kudhara ende varitoziva zvese zviri kuitika. Saka ipapo sekuru akabva vapinda mumba mavo, ndobva vanotora mushonga wokupfungaidzira. Vapfungaidzira vakauya vakauhwandisa kudai kuti asauona. Saka taimi vakaubhedhenura kudai uchinoenda hutsu, akapenga zvekupenga zvii. Saka ndo zvandinge ndichiramba kuti ndikapinda mumba mako une masimba, ndikapinda mumba mako zvanoda kuita handikwanisi kuzviita. Saka zvikanzi aiwa sahwira, handiti kuti tikaenda nemotikari tiri kugadzira kuti tipinde motikari handifambe netsoka, tasapa tiri kuenda pane chinhambwe. Zvikanzi ahoraiti sahwira tase ndanzwisisa, chipinda mako isipinde mwedu. Paakangopinda motikari ndobva akotsira. Patadhiraivha yesekuru akaenda nekwavo, izimbo enda nekwedu, bvatazosangana pashopu paInner City. Tasvika paInner City akamuka ega, ndobva atofamba mbva apinda muInner City, ndobva atora sinuka ndobva aisudurudza. Iye aida kuenda wei yakaroverwa achifira iyoyo. Saka ipapo akaroverwa achifira ndope paine sinuka aizoita kuti aite hondo yekusumudza sinuka aida kuitira zvinhu zvake ipapo. Ndobva asudurudza sinuka ndobva agara pasi. Sekuru ndobva agara pasi, ndobva aita zvavakangoita, ndobva amboti zii ndobva adonha. Paakazomuka ndobva vaitawo zvavakaita imomo. Vapedza kuita zvavakaita izvo, akaombera kudai, akashekana navo ruoko akati mandibatsira. Saka pakuzotaura kwataiita nababa wacho, akati baba mune nharo, pari zvino kukupai 2 weeks dzekuti muite zvinhu zvenyuzvi. Saka pa 2 weeks asati aombera akataura akati achireva kwara achizvinongedzera iye aipa masaini nasekuru akati newe handei kwandakauraiwa vari 3 handei kwandakaita sei kwandakauraiwa kwachinyanga. Kana sekuru handigoneka kuita zvauri kudai, mira nditange ndaita zvandiri kudai. Ndopaakazoombera akati maita basa, mandibatsira. Saka patakange tapedza zvese zvakubuda chimba, uyu ndiye akatanga kuda unobuda pamusiwo, kubva adhonza ndobva arovera dhuru pasi. Zvikanzi sahwira ndiye atangaita sei kubuda, mbva tatobuda kutomhoresana nevanhu, akutodii chichi. But paakaita mhepo yake yemasikati, takamboita challenge nemapurisa. Mapurisa akauya, iye kana aida zvinhu zvake, munhu akanga akamakana nemapurisa tapiwa, ainga akamakana nemapurisa asingade pane mapurisa. Mapurisa epadema akauya, ndobva
instead yekuti vasvobvunza kuti chii chiri kuitika, isi hatina kuziva kuti mwana yanga apwanya imwe motikari kwakatangira mhepo. Ava vemotikari ndiye anga ata se apwanya anomhan'ara. Uyu webhawa akati ndikukumbira kuti mubude, vakanzwisisa vari kuuraya nabhawa, ndobva vabuda, ndobva vatokiya sikirini ravo, ndobva tasara chiita chii zvataita zvataingoteedzera chii zvaari kuita. But mapurisa paakauya ndakati ataura kuti ima yazvoitei, zvikanzi isu hatiteedzere chii zvemhepo. Tamhan'arwa kunzi mukomana wechi tikati aiwa pari zvino ndofunga takambokumbira pakatanga mhepo iyi kuti mwana wezvaakapwanya asimuka ane mhepo, tikukumbira chi chimbofamba mwana tutase tikufamba naye vachida kumusunga. Vamwe mapurisa tase vakanzwisisa, saka imimi ngomirai chi pasaidhi kana akuita noise, saka pakabva vakati aiwa isu hatiteedzere zvemhepo, obva akutokunya majuzu. Saka iye manje spiriti yake zvese zvainzwa ndopakamuka neukasha. Pakatengeta mumwe mupurisa ndikati kana waida kuita zvaizvo wada kuita banguru musiyei. Pavakamusiya pendo pakanohaka mumwe mupurisa kumhaka kudai, tikatoona kuti hapana pamupurisa wechi anoore akatanga aida kukatanura but akatadza because aiti kana akuhaka kudaiwo onge usingamutsukunyuri. Saka mupurisa yakangorembedza maoko pasi ndibva ndatoenda pamberi pake baba wake ngati banguru chibatai, ndikati tapiwa ikona kudaro toda kuti tibatsirane, ndopaakabva asiya. Saka mamwe mapurisa akabva ati saka mhepo iyi yakabva yaita kunge yagara baba vacho nemukomo wacho nauyu vada kurwisa chimwe mupurisa. Saka mumwe mupurisa akabva auya achizva vada kundirovera, tikati aiwa isu tikukumbira tasai zviri panapa, hondei pana zvinogona kuti ase kuuraya mumwe munhu. Bva vazonzwisisa mapurisa aya ndobva vabva tese vaenda. Saka pakazoti Tashinga adonha, anzi akatanga anga ine musikana wake waigara naye kudema uko, akatanga abva kudema ikoko ndobva aenda kumba. Asvika kumba ndobva asvikovhura madhoo ese, ndobva abatidza redhiyo. Abatidza redhiyo ndopaakabva abuda achienda. Saka maiguru vake mukadzi wemukoma wake akasarawo mutaga kuti ko Tashi tashaenda kwana kurese mwana nguva diki diki iyoyo pakaita paita firimu. Taimu yachina ndobva aenda mukanzuru ndobva asvika mukanzuru takanzwa kuti kunoitira vanhu maprayers, tikanzi Tashinga akangouya ndobva aitrena bhora mukanzuru, ndobva angomira ndobva atanga adai. Saka vanhu vaingoona chii zvaitika, ndobva vaona mwana adonha. Ndopawakamhanya zvinzi mwana pane mwana adonha apa handei. Ndobva paakadonha ipapo vaita mapurisa ndobva atanga kunamata. Mhepo yanzi ndayahakawo mumwe mukadzi. Saka payakahaka mumwe mukadzi iye akabva asumuka, ndobva abva angoti bva ipapo. Paakati bva ipapo ndobva atanga kumhanya, ndobva anopinda mutare ibva pakanzuru svika mudema ifambira mutare. Saka kwaiuya mota, saka pane dzimwe motikari yakamuziyawo yevakomana vepadema, saka ndiyo yakabva yanokevha kudai dzimwe motikari dzisapinde, ndobva yatanga kuisa mahazadhi ichifamba mbichana mbichana nestepu yaifamba kusvika asvike kudema. Aisvika kudema ndobva angotena paina siti, idzo ndobva dzapfuurira zvadzo kwadzaienda. Vakasvika paina siti vainge zuva rekuhodha doro, nepakasvika makreti. Saka kwaiti 10 here 8 here andichaziva kuti makreti 11 here. Saka ese anzi akatanga kuita karati achapwanya, asina kupwanyika aingotora achirovera pasi, but mabhodhorosi ese akatsemuka. Ndobva apinda ndobva apwanya mawindo epaina siti, ndobva apinda ndobva abva asudurudza simuka, anzi akatomboisumudza ndobva abva adonha. Baba wake mbva afonderwa kunzi mwana atanga. Pakasvika baba wake zvikanzi baba makanonoka, airutsa zvikanzi ndaendeseiwo chipatara. Ndobva atorwa mubvenzisi akazosvika pachipatara. Pachipatara paipa ndobva tamboisa fodya pasi zvatiitsa mbva taedza kuita sekukumbirira, aingozunguza musoro. Tikati toenda kwasekuru here kwasawira, zvikanzi aizungudza musoro but airutsa zvinhu zveyero neropa renge rakagwamba. Vatasumuka zvikamva manesi vati sezvo ari munhu angaita vheni tambomubaya jekiseni rekuti arare, ndobva abaiwa. Zvikandichienda naye kuchitungisa asi kuziva kuti ropa rachina riri kubuda rakagwamba riri kubva payo. Tikati nezvake izvi mwana haasvase kurwara, asvika icho vanonopiwa tritimendi isiwe ngatichitangai nekwevamwe. Patakapiwa 2 weeks haina ipapo pane sekuru vakanga vachimubatsira takauya nokina siti. Saka takashaya mari yekunzi titenge zvaidiwa taimu iyoyo. Saka 2 weeks haina dzo dzakabva dzakwana musi wadonha iwoyo. Ndopaazonyora chitsamba tikatozochiwanira kwatakazoenda. Sekuru ivavo vakanga vasi pachindabuda ndaenda kuzumba kunoshandira vamwe.
saka hatinazokwanisa kuita sei kuti tivabate sekuru ivavo. Alright, Tashinga akadonhera kupiwa? Akadonhera mukanzuro. Mukanzuro imomo. Ndokubva atongonyarara. Haana zombonyarara kana haana mawedzi akazongotaura. Akangotaura baba wake kuti baba makanonoka. Alright, saka kubva pafa Tashinga makambofamba? Takatotanga kutofamba musi wafa Tashinga asati avigwa. Wanga wakura sei vakomana vatu? Akatanga kufa akafa ine 24 years, Tashinga anga ine 21 years. Alright, saka kuri kunzi chii pamuri kufamba? Patiri kufamba zviri kunzi vanhu ava vakati musi wakafa Tashinga vakauya kumba kwakatora ivhu repamba, saka vakagadzira Tashinga. Saka kumugadzira kwavakaita vakaenda nokugadzira kumutsipika. Akagadzirwa ndiani? Tapiwa. Kutanga kufa. Kutanga saka kugadzira kwavakaita vakutumira mhepo yekuti ichiri yaiparadze kumba kwavo. Ari kunzi ari kumukira vakumusairira kunoku. Alright, saka makambotaura navo here vekuuraya kumhuri yakauraya vanakomana vacho? Pakafa Tapiwa takazoenda kwamambo. Taenda kwamambo ndobva tasvika kwamambo. Tikasvika kwamambo chinzi vakomana ava vauya sezvo ndimambo anga atidenza kuti vabvise mari yechema yatapiwa. Tasvika kwamambo ikoko hatina kuziva kuti chii chakaitika, pamwe ndipo wangowafambawo sezvo mukomana kufamba kwataita Tapiwa idzi akatanga kutomuka zuva rafa iroro. Saka nekuzvanzi namambo chitengai mabhanzi nedhiringi tichikurukura nhau iyoyi, isa hatina kuziva, takangoti sezvo tinomba mamambo patatoita zvese izvozvo. Tapedza mari handizoziva kuti yakachajwa mari but havana kukwanisa kuburitsa mari yese, akaburitsa hafu. Ndo mazuva abva aruza mari dzacho namabhondi ayaya, haina zomboshanda mari yacho. Saka pamari ipapo mhepo yaitoti pamari ipapo yendi akagadzira. Ini ndoitwa Onwero Chirunga kana kuti Mubayiwa. Ndakaberekwa 1969 mudunhu raChinamano zvinogara muDema. Ini ndine vana 2 vakashayika vekupondwa. Mukuru ainzi Tapiwa ane 7 years apondwa. Mushure mekupondwa kwemukomana mukuru ini handina chandakaita mukufa kwakaita bhozi ndakakati vanhu vakaponda ava ndevekukama, mufi kana afa anorwa ega. Ndo zvimwe zvakandiita kuti ndisaite maitire echivanhu. Ndokudaro mukomana akazoti after 7 years last year akatanga kudzoka pamunino wake anonzi Tashinga. Zvadaro takafamba, mukomana akataura akati ini baba makanonoka. Ndakaita se ndakatsipikwa ndokutadza kunorwisa. Kubva ipapo takatanga kufamba nemukomana uyo anonzi Tashinga. Tabva pana Tapiwa takaona mukomana uyo akangotanga usiku past 10 ndakapondwa chinzi Tashinga amene ari kurova vanhu muDema. Ndibva ndatoenda kuDema kuye ndakabva ndatosvika paari. Mukomana aibata Tashinga muzukuru wangu anonzi Yaya. Yaya airohwa asingazivi kuti munhu arapa hachatashinga, mukoma wake Tapiwa. Asi akazodiscover tosvika akanditi sekuru itai Tapiwa ndokuti muwirira naye. Pandakazotapiwa akati baba maita se makanonoka, ndakatangirwa kuti saka aitaura ari pamunina wake anonzi Tashinga. Tibva tatatotanga kutofambawo paipai, takafamba nevaramu wangu apa, takafamba but hapana chaibuda. Wokupedzisira watakazofamba because mwana uyu akatanga last week iyo but 1 akazotipa deadline achiti iwe baba imi hamusi kunzwisisa, ndakupai 2 weeks. Pa2 weeks kana musina kufamba aibva inini kana kuti mukoma wake kana kuti iye kana kuti mukoma uyu 3-4 vakanzi 1 day achafa. Ini hanangu hada kuzitora serious asi takafamba takatenga zvaida kutengwa. Mushure tapedza kutenga zvaida kutengwa, munhu aifanira kushandira munhu mwana uyu akanga atorwa nerimwe basa. Manhere Monday kuseni 23 June Monday kuseni 10 akasvika pabasa mukomana uyu.
aitane mukoma wake wemotikari wandiri kutaura iye vachitofara vachitoita sei, but vana vakasara vachitaura mashure kuti afa hata ichitengerwa zvakati tichipuwa zvakati handina kuzoti tanga toziva rake rekuoneka. Vakazoti kuma past 11 12 akatanga kupunza zve masikati kuma 11 ini ndakazodedzwa pagaraji nchinzi ngomana yatanga ndichinomhanya ndichitosvika mushopu makafira mukoma wake, ndakatosvika atorara poseni yakafira mukoma wake achisumudza ruoko rwake rwekuraita achiti baba makanonoka 2 weeks dziya dzakwana ndakuenda. Ndakabvunza kuti uri kuenda kupi? Akangoti baba ndakuenda. Saka toita sei? Tokudzosera here kwaSahwira kwatanga chienda akaramba akati ini ndara chega kuendesa kwaSahwira ndiendese kukiriniki. Ndikati wauda zvekiriniki pesa apataipita zvechivanhu sei? Aingozungudza musoro pataenda naye kukiriniki. Patasvika kukiriniki azoona chiremba akabvunza, ndikati haanga achibvunza zvinhu zvikanzi saka angaita violence chega timbomubaya injection yekuti arare paanomuka pamwe anenge asina violence, but it's too late. Komana anga atofamba kudhara basi nguva yanga isati yakwana zvayo. But abva mukiriniki abaya injection ndikati isa hatienda kuchitumbidzo kwatari fair, hatiendei kune vamwe vechivanhu tinoona zvakamira sei. But takasvika mai acho vaitorwarawo asi vakatirega ndiri kushandirei tichirwara kudaro. Ndinofunga mweya unenge wakutaura kuti makavasiya iye munhu akadai zvinoita sei, vakati ini ndoda $60 kuti ndikusenzerei ndabhadhara. Komana bva asenza bva ashandirwa. Vandavabvunza kuti asi achamuka here munhu, zvikanzi anonomuka. Zvichiti atakufunga pamwe jekiseni rabayiwa se6 hours zisati dzakwana pamwe ndoriri kumufizura, but tatoenda naye pamba. Pamba pacho takasongomusiyawo ndichidzokera hangu basa kana ndagura motikari bva ndakatoona hangu kuti kuimba naye hazisi zvamazuva ese. Ndadzoka kuma7 chinhu 1 chaakazotaura kwandiri angoti baba ndoda mvura. Mvura macho abva atora mvura abva amboisa bute akanoiramba akati aiwa isiyo mvura yandiri kudai. Vatazomupa mvura chaiyo abva anwa mvura iyo kuma 4 AM dzemusi wechipiri kuseni ndobva akabva atsiya. Akashayikira kumba. Akashayikira kumba. Saka baba panapa vari kutaura kuti ipo vabatsiri vatouya vakawandisa ende vakaenda kwakawandisa. Saka panodiwa iwo mubatsiri anonyazopedza basa iri nekuti basa ihombe. Ndinoda munhu anogona anoti mahara achiti anozobhadharwa nevanhu ivavo nemunhu wandava kudai zvinezvi bcause wekubhadhara ndaneta. Pasisina mari dzakapera. Mari yapera bcause unowo mahara anozitemba kuti inini ndinogona basa. Kana ndakaita basa rangu raita vanhu vanobhadhara vacho varipo vandi vanouya totangira ipapo vanotanga vabhadhara mari yemunhu akaita basa tozopedzisira yedu dochinji chekutanga. Ndo munhu wandava kudai. Tatenda baba. Pane mamwe mashoko rimwe rubatsiro beside mari muri yeZimbabwe kune vanokwanisa kubatsirana baba panyaya dzekuti vafambe vakanzi vazoenza kwakadai so namba dzavo tiri kuisa pamusoro pescreen apa munovabata. Baba pane rimwe rubatsiro rwamungade here kana kuti mashoko ekupedzisira mungade kutaura? Hene rubatsiro rwandinoda nderekuti ivo vanogona kubatsira kana pasina kana pane anogona kutipa mari yekuti tiende kune vanogona kubatsira vachiva tinoramba tichishongeta nekuti honda haisati yapera. Vakomana ava vanogona kudzoka vatu one ndinda imubata anga asikabatwa nemumwe munhu kana dzatochachaya inini ndini wandaigona kuzomubata kuti zviite zvaita musha, but kana vatu ndovabata sei? Saka tuti vemahara kana vachinonoka pane vanogona kuti vabatsirane mari. Usiku watakambotaurwa kuna Chipinge vanoda zvokubatsira $400. Takawana mari titongoenda kune vacho vemari titawana mari. Asi kuti hatinoda kuenda kune vamari vemari tinovada but isu vacho hatisina mari. Hatawana anotipa mari yekuti tienda iwo hatimire kufamba. Alright, aiwa manzwa mashoko ababa ekupedzisira. Kana unokwanisa kubatsirawo nemari nhamba ndo dziri padenga idzi batai mubatsirana baba. Dzobudisa zita rekuti chinamba Honore Chirunga. Honore Chirunga. Alright. Ini ndiri amai vatashinga, ndaitedzana namai vatashinga koya munin'ina wangu vachabva kukurukura nawo. Mabva kukurukura nawo. Alright, ndokumbirawo mutaure divi renyu kuti zvakamira sei ende izvezvi zviri kufamba sei. Hapana chimwe chamuri kutya here? Chii chiri kunyanyonetsa zvaizvezvi kubva musi wafa Tashinga? Kubva musi wafa Tashinga chiri kunyanyotirwadza ndechekuti kunzi imimi munogona kuuraiwa nevanhu ivavo. Saka hatisiri safe. Vanhu vapi ava vari kutaurwa ipapo nadzo pajekesi? Vanhu vakaponda tapiwa wekutanga. Alright, yandirei mberi nenyaya yenyu. Tsanangura izvi. Vanhu vatoti muchenjere nekuti munogona kukanganiswa kana kupondwa.
Saka isusu takutotya pakufamba nyangwe padzimba nekuti vanogara kwachona padhuze nekwatinogara. Ivo vanogara kumaruzevha, togara mulocation. Saka manzoro atiri kuita nevanhu vamwe vachiona vanobva ikoko nevanhu vemunharaunda varoti munogona kuita sei kupondwa. Saka ipapo hatisina rugare nekuti patei tiri takutongotya kuti toita sei. Saka imimi rubatsiro rwamungada kuwana kubva kumhuri yeZimbabwe mungade rubatsiro rwakaita sei? Kuwana vanogona kutibatsira kana kusuduruka munzvimbo inesvikira nyaya dzatashinga dzambopera, kana vanhu havasungwa, kana kuti nyaya yacho yatopera, kudai tawana kusudurukira kwatiri kugara tiri safe. Alright, mungakwanisa kutsanangura here kuti Tapiwa naTashinga mumba mavo vakazvarwa vari vangani? Kwakatanga 3 kunoti Tapiwa mukuru atanga kufa, kwoti Tawanda uyo asara, Tashinga ndiye anga ari gotwe. Akafa uyo ateera papa. Alright, hapana zvimwe mashoko ekupedzisira yamunoda kutaura kumhuri yeZimbabwe? Inini mashoko ekupedzisira anoda kutaura kumhuri yeZimbabwe, ndiri kukumbirawo kubatsirwa pane vanhu vechivanhu chero vechiprofita vanogona, nekuti pataifamba naTashinga mhepo ichibuda pana Tashinga aidzvona vanhu havahombe makatangirwa kwese kwamuri kufamba havana zvavari kuita. Saka takudawo munhu wachivanhu anoziva. Ndanzwa pambotaurika mashoko ekuti uyu asara uyuyu mhepo yakataura kuti pamakafamba imimi zvakanzi yagara paari. Chingave chokwadi here? Ichokwadi nekuti yakazozvipupurira ega achiti pane zvandainzwa. Takumubvunza kuti Tawanda chii? Nekuti kubva pakafa Tashinga anga asingadi kutaura nemunhu atigara riziva. Tikati ko chii? Taimbofunga kuti stress, akatorwa nevamwe nin'ina vake vachimboenda kumashopu vodzoka vototandara naye. Saka patakazofamba takaudzwa zvikanzi mhepo itoripo kuti mhepo yatoo pana Tawanda. Hapasisina mazuva ndaona mwana iye ateera chi vamwe vake tikati sekuru tokumbiro chi kundiso zvikanzi kundiso ndogona kupai but ndaona machema kuti izvezvi. Saka ndo pari kuri nedambudziko kuti dai tagona kuwana anokwanisa kutibatsira nekukasika achengetedzwa Tawanda ararama agona kuchengeta mhuri yake nemukadzi wake. Izvezvi kana mari yekuti tifambe hapana. Hapana. Ende chimwe chinhu chandiri kuda chikumbiro ndechekuti Tashinga aitamba bhora zvisingaita anga ari kipa. Takutokumbirawo pane mukoma wake Tawanda anotamba bhora. Kana paine vanhu vane rudo vanokwanisa kumutora vachienda naye kubhora vachimukamufota kuti asanyaita sei kufungisisa nekuti mutambi webhora anotamba zvisingaiti. Vanhu ivavo vanga vaine zvipo. Saka takutokumbirawo kuti kana paine ane tsidzi agone kumutorawo amuendese mberi nebhora rake. Ndanzwa pambotaurika mashoko ekuti uyo asara uyu mwana wake ane dambudziko futi riri kumuwira. Mwana wake iye chingave chii? Ane vana vaviri ari kungochema kubva pakafa Tashinga. Asi tombodana noberwa paita kana kutorwa nemunhu. Nekuti pakafa Tashinga achiuya pamba. Akura sei mwana? Ane 2 years. Tashinga achiuya pamba tuya naye Tashinga ari pavhuranda akasikomodza pavhuranda. Uyu kamwana ikaka kakaichema Eunice. Achikoti dedhi Tashi asingada aitotiza pana Tashinga. Goibva ipana Tashi. Saka paakazopinda mumba Tashinga iye anga kunodongora nekagwanza kedhoo asingade kuningirisa kupinda mumba. Saka kubva ipapo ari kungochema kudya haasi kana kudya. Sikuzwa kuti ari kuonei. Saka mhuri yeZimbabwe mukunzira toona pari kuda munhu ane simba anoita basa abatsire mhuri panapa ende anoitawo zviri pachena kusvika dambudziko rapera. Kana kuri kuzotendwawo nemhuri yeZimbabwe unozotendwa asi dambudziko iri rapera. Tinotenda.